Makadyiwa madzimai kana muri kwamusanyare zvinowanikwa kudyiwa kuriko madzimai ukasangana nemabhuradhasi anodya kunge ana bongo unadyiwa ukapera kuti svai sandikamutomeri zviri Love you, Eshira, love you. Aiwa guys, kudliwa kunyadzisi guys, vakadzi makambodliwa apa. Musade henyu kuramba varipo vakambodliwa, kudliwa hazvinyadzisi. Guys, zvinowanikwa izvi. Zvowanikwa guys, handitika nimi warume wakadliwa, kudliwa zvowanikwa. Hazvina kana basa handitika right. Maskura seiko mamuka sema neru salmonani guys, dumelani njani madekwa naputi bonjo muri sei guys, muri sei kumatima ne muri kwa muruko. Zviri kudiko nasi Friday ka guys. Mupera viki. Welcome vanyowani vese pa Sisimelis Diaries pano patinowanikwa tichita happy joy tichifara. Natasha gachirika kundifungidza sina basa anditika unondivengesa right panapa vanyowanika tinowanikwa tiri muhappy positive vibes only tichifara zvedu tichinakirwa nguva nemisi handitika hatina nguva yekusikana. Welcome Gweru Nyari Gato, welcome 054 muri kuhereko koma 054 Gweru in particular, are you there? Are you gay? I want to know kudai ma 054 vana mamoyo muri sei kuona mamoyo muri right here mamoyo ndichitaridzeone kundipawo marudo muri right here vana mamoyo mundokumhorosa imani vana madhuve muri kuhere uko vana mai vangu vana madhuve vana varume vedu zvakare muri seiko vana chihera ana soko vana shumba shinda zvakadara mungomhorosa dai mukomenze chenu chingoonaiwe kutamba muchikumhorosa mhenu mukati momasi vakakosha ndi vana mamoyo nana madhuve ndi vanhu vakanyanya kosha. Mamwe vese munozvionera guys, munozvionerawo mukati momumu kutsvaka nemukomenzi kucheri momuchungowana nameno muchaona nemukomenzi kucheri momu right guys. Nhasi tichange tiri pano nguva yakareba handitika ndofunga ndakakuudzai ndikati Friday uyai makagadzirira zvibhodhoro zvenyu mogadzirira mapopcorn enyu handitika tichange tiri pano ewa sisi ndo patotandarira zvatina kunoka tinoenda tina kana mafriends pano ndo pane shamwari dzedu ndo pane family yedu right. Saka tichapinda nyaya yedu yamakamirira ndozati muri veduweka ndiudzewo kuti mushonga wokurapa malavhu namalex unowanepi nokuti zera rakadai kana richitenga kufarira malavhu namalex at this age kokuzoti kana wakura unenge akuda malavhu namalex kusvika papi ayo malavhu ako nemalex ayo those are your love in lex, those are yours those are yours. Now you can greet them and go. Hi. Yes, bye-bye. Good. Right. Angangufambirewo malavu iwaya ungoona malavu ogutsikana woinda ukamusira chepafoni pake ukamusira malavu paWhatsApp unoswera achingofara unoswera uchingotuma hakomplain nokuti ndokuda kwemalavu anenge angoona pafoni paWhatsApp naimi guys muti zvakazviri normal izvozvi right. Saka guys ka nyaya yenyu yamakamirira yemuroyi sisi vedu vaya vari kuti vanoroya ndozvitaura nditi kudi handiti vanomuka ndoti kudiko vanofamba usiku vanobhururuka usiku vanokwira ndege usiku kandoti vanokwira bhurumu kandoti vanokwira chisero kandoti kudiko hazvinyanyi kutaurika handisi ndikazvitaura nditi kudi vekuroya ava nyaya yacho iri kona 9 o'clock iyo yekunoko. Saka ndindakumbira vanga vati na 7 6 zekwavo ndikati tochiita na 9 imi mopinda na 9 because pane dzimwe nyaya mbiri dziri pane imwe nyaya 1 iri pamberi pavo handika asi yandakonyora ka headline guys ndikuda ngoiti 30 minutes ndobva ndadonedza vana ava handika 30 minutes ndobva ndatodonedza nyaya ichi tobva tapinda pane nyaya inotevera handika imwe iri kudai kunetsa kumaraini kwairi kunetsa kumaraini ko guys itai muchitega umwe muchisheya vamwe ndozati vanhu vakamirira nyaya yeuroi ndatipedzisire na 9 koko kuma 9 kundo kwaichapedzisira handika iko zvinotombopinda right. Nai marana attack ndozva kuti muri comment section guys share live muchitega vamwe share the live and tag others ndoda kuti mumbondudzawo guys kuti vanhu vetekika datimbotaurira asikana ndozvati panapa vamwe mese muri pano handitika vanhu veteki marana attack aya marana attack vanhu vari kuchema marana attack vanhu vari kuti muri kutora mari muri kuridza mari dzevanhu pasi petsoka apa
muchitiza not message zvenyu though not all of you guys but majority vari kuchema handitika vari kuchema saka nekuona kuti demand yacho handoramba chingoti simeli handingagoni kuti ndive pana manjingo 1 ndekutika ndichiita ka 30 minutes yekuti vese vari kuda kutaura nezvenyaya dzemarana acho ekuiteki vauye vaite neme ndishemu marana ava akavadyira mari vachitaura nyaya dzavo vega handika noti handizizivi handisiko handina munhu andakambotumira mari wokuteki handitika ini wandaidhila naye handisana handambojutiwa naye zvachose manyoni mwana wamanyoni muzukuru wamanyoni wamashiri manyoni amene ikoko nambovhera akandijuta tayo madhirera taingobuda zvakangonaka handina mboonawo munhu akachemawo naye saka munhu akatonditi naye ndotomuti aiwa ende kuko because handina mboonawo munhu akachema naye asi zvinogona kuti ati maybe nini kwandiri akandiitira zvakanaka kwoitawo umwe wakachema naye handingazvizivi hanimaona saka vanhu vese veteki vanoti muri kujutwa makajutwa nemarana eteki handitika tisingaravi mbavha dzedu mbiri idzi mbavha idzi razaneli narozala nazaneli avo tishadhila navavo rozala nazaneli asati apedza nemi tichafamba nemi mira rozala timbokusiya zvangu zvaita guys zvangu zvaita aiwa zvangu zvaita guys cheers mama inoichi yemadzisawira hari yemadzisawira hari yemadzisawira zvangu zvaita chiningina changu chiri kuamerika kuchatenga dorerori chiningina changu chiri kuamerika kundochatenga amarula yoishi chikati mwai palife toida kuti muzvimumwire right saka ndoda kuvhura maline right now kana wakambobirwa narana wokuteki handi uri kuchema pana kuti muye 1 kuseri ukauko ndangovhurira right now wongofona handika wotaura nyaya yako wobva wataura nezita racho nesenemu yacho yarana wacho kuitira kuti vamwe vazivewo nokuti vanhu vari kurarama nekuungwavha nekuhasla handiti vanenge vachida kuzobatisawo nekuranirwa kunana teki kokoko vasawire chi muvanhu ava ndopai patinenge tichikuti ipepaya guys handitika marana basa renyu mukaita zvine tsotsi mukati rinodistrayika like 5 minutes 5 minutes munenge mazvidestroya because imimi ndopamunoramirawo handimaona ndopamunoramirawo saka mukuona mazvazviri kuitaka ndakuvhurira malaini vachafuna chera mazita enyu pane vanhu vari pana pa almost 700 handi vachinzwa zita rako next time kana wangu achida kutoranirwa hauye kwauri waluza makastoma hachatouyi kwauri waluza makastoma ndopapa tichiti kana pane zvichemo zvinenge zvaitika pane maproblems anoitika mukufamba mutozviziva iyo is common knowledge makastoma anogona zvachinzwisisa but iwe unozviziva tozviziva isusu mahustlers kuti kune zvinogona kuitika like zvakawanda a lot of things can go wrong handika be honest to your customers vabudire pachena kuti no zvinhu zvakadai zvikadai ndopatira apa ngatitei wife watoita sei kuti musakanganisana nachi masita but ukataka kubloka vanhu uchitiza uchidai handimaona zvinonetsa ndopakubuda saka ini guys ndavhura malaini munhu ana rana wake wakajutwa naye fona ubva wataura zita rarana wako handitika nesenemu yacho kuti vamwe vazivewo nemagurupu enyu amunoita aya amunenge muchipinda aya obva wangutotaura pana pato vanhu vadi vazivewo handiti saka ngatingoti iwangu wangu tida kurumidza kufamba nenguva handitika tida kufamba nenguva nekuti ichauya iyi inogona kutidhonzera kutidhonzera hour and some minutes handimaona tichisvika pana 9 panyaya dzechi panyaya yamakamirirai handiti yatakamirirawo tose nokuti nyangwe neniwe zvindakangomira negumbo 1 ndandichingomudza ndikati unoza ndakamira negumbo 1 kudai so ndakamira negumbo 1 akati asi handina zvandingaita ndoda kutongoti ndikudzei kuti muzive right vemarana vese please fonai mukana ndiwoyu chifonai tione handiti ndoda kujoina adoda kujoina chiyo hanzi kana live yapera motipowo vakavimbika exactly ndo game racho kana anenge aripo akavimbikawo ndo hapana favor guys hapana favor kana aripo akavimbikawo ndo paanenge achitopromotwawo apa achitonzi ningi ndadzila naye handimazvona hanzi andamboona chi ndamboitirwawo chi zvakaipa handimaona ndo nguva yacho manje yekuti chi inenge yotaurika rikati ava vambonifonera ava rikaiti vafonere bheki vai vataura nyaya yavo marana eteki please fonai hello koda zenge nangomirira kafoni yenyu kandi ndatove pashow isu kuti muuye nenyaya yenyu yemunhu wenyu hello muri kuninzwa hello muri kuninzwa here ehe
ndikati tapa show chitangai kuvhura musangano chivhurai musangano nemunhu wenyu makabigwana niko imi ndiri kunzwai hamusi kundinzwa here ndikati tave pashow makabirwa nani ko imi rana wenyu weteki wamanga muchichema naye ndiani hello rana wenyu weteki wamanga muchichema naye kuinbox kwangu tapa chirongwa taurai tinzwe nyaya yenyu muri pazumu yechechi zvakanaka saka tongokujamba iwo tatati sezvo manga mauya mukamhanya mukati ndikuchema chema nenyangu saka vanhu vari kuti wane mencheming saka tokusiya hedu wapona uyu wapona no problem uyu wapona uyu wararama uyu nemudzimu yake yakasimba namwari wake ava vari kupinda muzumu yechechi saka vakonwa kutaura right kola hello Sis Nelly, how are you? Ndiri right ni muri sei Okay, tiri makadi ini ndaida kutaurawo sis Nelly inini ndakabirwawo zvinhu petanga necargo inonzi Temeo Cargo iri based kuTurkey nekuZimbabwe anozviti iye Norman ane cargo yake inonzi Alice murume uyu anogara kuZimbabwe iye ari kuti maorders edu akaitwa detained kuSouth African airport but umbowo hwacho haana kutipa orders ava ne8 months nomeni tikamufonera kana kumisira WhatsApp nomeni anotibloka haatauri nesu tapedza ipapo maorders aya aiweta something like 60,000 rands ndapedza ipapo ndoenda kuna Nazanele uko ayo maorder ari kunetsa mugrupu maNazanele anova ndiwo akaitwa detained pabhodha vaNazanele vacho vari kungotaura zvenhema zvikunyepa saka ini ndine vanhu vaviri vakandibirawo maorders asi zvisina umbowo hwakakwana saka vati unonzi Norman uyu Norman ani ndichazokutumira information yake nefone number anonzi Norman anoshanda kuTemeo Cargo ndiye agent weTemeo Cargo ari based kuZimbabwe Temeo Cargo Norman agent mazviwaka guys muchirega kushanda nemunhu anonzi Norman uyu munhu anonzi Norman please muchachashanda naye guys itsotsi wekuTemeo Cargo asari best kuZimbabwe uko ndiye agent wacho munhu uyu wakabira ava vari panhingi pafoni vari kutaura voga kuti ndakabigwa anti mazviona saka hanzi Temela isiriyo yaNazanele asi ndinenge ndiyo kai hantiyo here yakashandisa naNazanele haisi Temao ndeimwe Temao inoendesa maorder all over the world inotori big company Temao ndeimwe company yaNazanele inonzi ndeyaTemeo Temeo Camel and Temeo inga zvakaoma alright iyi ndi Temeo ya uyu iTemeo yaNazanele iCamel alright asi Camel hana kuba hake Camel ndi wakabirwa naNazanele avana mbavha ndo vakamubira Zanele mbavha Zanele mbavha Zanele chasura azizamira chashura sini yake Zanele chasura imbavha Zanele chasura unogara muJoburg atina zvese information yake taanayo zvedu tinayo yose tichangomirira kuti chambe nokuti last week unoirozala uyu une murume wake unoshanda kuZBC uko unonzi Norman zvakare murume wake wakandifonera kati aiwa sisimeri ndorevesa Wednesday zvinhu zviri kubuda kana zvinhu zvangobuda nemusi weWednesday zvokwadi ndinotouya ndichitokudzai nokuti zvinhu zvacho zvatotinetsa izvo zvatodai so Wednesday yakasvika guys iyo yapfurai kuchamuti mhoro hachapindi izvozvi wakachinja line uri kushandisa rimwe line antika hachakwanisi kuti abatike uyu ningirozala uchu anditika so vana vamatsotsi animaona iyi isindiketi yembavha murume wake anoshanda kuSABC kwaanonzoita basa rokuedita manageneration uko nokudidi hatizi asi vanopinda SDA saka maSDA masavadha isavadha yekupi gara zvija kwaindepi chega tichikutotaura zvise information kawani panapa iSDA yekupi gara kuJoburg Sisineli
then kozoti anonzi Gabriel ndakatengera shamwari yangu inonzi Lisa Ndini tikaita conference call naGabriel Gabriel anoshandisa inonzi Akakago akabva ati ini ndinodhilivhara maorder through Zimbabwe ndozomadzosa kuSouth Africa Gabriel takataurana naye akabvumirana nesu akanotora maorder edu kuna supplier within 2 days akati maorder asvika ava kuMidrand chiisa mari muaccount shamwari yangu akadeposita mari muaccount adeposita mari muaccount akachienda unomira paSouth Gate truck riri kuuya nemaorders ako akamira the whole day akamira mazuva nemazuva truck rainzi riri kuMidrand harina kusvika saka richingori kuMidrand nanhasi ari kunzi maorder ari munzira naGabriel saka Gabriel uyu anogara kuTurkey ndiro basa rake muZimbabwe rekubira vanhu rekurobha vanhu asingadhilivhare maorder uyu murume anonzi Gabriel Zimbabwe sisimeni seura hako Zimbabwe nhasi yenyu marana right saka imimi imbonudzi asidai mazimba ndakokubvunzai munofila sei mazimba tichiita nautsinye wakadai pachedu munhu anenge abuda iwo abuda oenda kuteka wanogarira kuteka handiti iwo kuti wane macustomers mari vanhu ivava vari kuno kuAfrica ava vari kuno kuZimbabwe South Africa kupi ndivo vanenge vachikupawo business zvino ukavavhara saka unoshanda nani apa unonzi Gabriel zita rengirosi apa imbavha yokupedzisira uyu afa ngungonzi Gabriel aifa ngungoisatani Gabriel ane kago inonzi Akakago Gabriel uri mbavha Rozala naZanele muri mbavha muchazviona zvenyu kozoti iwewe Norman unoita basa rekubhloka mafone calls edu nemamessage tikuda mari dzedu tikuda mari dzedu otherwise zvisineli tikutozoenda kuZambia kuna mbuya rekuZambia kunovaroya alright imimi ndamchipoka mapicha evanhu vatiposte vanhu vazive kuti ndivanani vatokudhila navo chatsvaga mapicha avo vanaZanele tinawo chatsvaga yaGabriel neaNorman havana mapicha pamastatus pavo mbavha ndadzinoita dzoviga mbavha dzoviga right anyway thank you very much tinotsvaka mapicha ondipa tongoti mwar kuti vanhu vanyatsongoona kuti ndivanani alright sure alright aburisa zviri pamwoyo pake munin'ina uyu ari kubigwa nevanhu vatatu handitika Teme uyu Norman uyu naGabriel uyu nanaZanele handiti Rozala unopinda savadha yemuJoburg savadha yacho inonzi chiko ndaiwana savadha yacho kuti inonzi yepapi ndaiwana asi ndikanga mazita racho mani muJoburg musavadha zvo maSDA munomuziva Rozala handiti maSDA une murume akochera kuSABC uku vanhu vekuSDA kana maenda kuchechi please munoudza mufundisi kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kune vanhu vari kusvibisa zita rechechi vachiba apa vatungamiriri vechechi apa munoona zvinoita mbavha zvadzinoita kana muchitaura nembavha nevachitira zvokuti Mwari inangu Jesu akazodai ini Mwari vakazodai kupinza zita raMwari nepasingakwanyi muchibira vanhu apa tichitaura musuno uyu ndaingonzi nangu Mwari Mwari zvikazodai zvomwana ndoziva mungopinza Mwari pasingakwanyi Mwari muchikuda kukavha nezita raJehovha imi muchiziva kuti muri maZimbabwe ngatisadaro ipai vanhu zvinhu zvavo kana risaZanele zvakaika uyo ngaambodzikamati agare pasi Zanele Rozala wangozvipinza munyaya wakangozvipinzawo munyaya ukabvuma kuhakira moto wembavha ukabvuma kudziya Zanele anozikamwa neumbavha ukabvuma kudziya moto wembavha ukazviisa pamuchimpiyaniso wega Rozala kuti shuwa mabhokisi akazabuda my husband is going to pay murume wako ane mari ipi wekuti anobhadhira mabhokisi evanhu vose ava vakabigwa vose mabhokisi akazara take kuti ncho 60 mabhokisi murume wako ane mari aneiwanepi mari yekubhadhira 60 mabhokisi iwe aneiwanepi kwai naZanele kwanzi sisimeli vawana ivabudisa information yangu ndatunda kunoudza Bhekicele nanhasi ndakangomirira Bhekicele kati ndanoudza Bhekicele kuti kwanzi neni putsek ndakangomirira Bhekicele acho kuti auye tionesane Bhekicele kuti unoda mbavha naZanele maZimbabwe nzani yakuzobira vanhu muno muSouth Africa here ndakangomirira nanhasi ndingoutsiretseni waka ndomboudzwa kunzi ndikutumigwa kainaichi Interpol ndomira makore Interpol aiuyi ndo zvino ndakai Bhekicele ndamirazve Bhekicele acho haasi kuuya hamino kuti ndachauya rini zvinotaurika sei vanhu havane chikunzi ndo havauyi zvinoshakuti zvinotofamba sei chokwadi but anyway vanaZanele ava tichinavo right Gabriel iwewe muzimba iwewe ndikiri we Akakago please
ipa ita kuti uri kupostiwa no man tichaona picture ini tichamakanda makastoma ngati wakuya zvatopera anditika zvatopera right varipo here vamwe vakadliwa nemanhingirikiri varipo here vamwe vakadliwa nomene ukatemeo ndiye nomene ukatemeo ndiye inonzi temeo kago ndiye nomene wacho muudze yauye pano mudane yauye pano handisiri nika ndakabigwa munhu akabibira aripo apa hanambotiza nomene uya upe vanhu mari dzavo uya upe vanhu zvinhu zvavo zvino haungati mangu zvinoita gore zvichingo ndiri kubva pamidland nanhasi kubva pamidland apa uchingodaro Rosala mu 7th day advanced yakasimba chaiye saka unoshuya kuti zvinofamba sei handichimangona mari inogwadza kutsvaka guys mari ndo chokwadi chiriko dai muchizati vamwe vanowana mari dziseika hamaimbodaro dai muchizati vamwe vanounganidza mari yesitati seika muzati kunyangwa vanhu vakatovata nemusana uyu ndoda kusara chokwadi pamberi pamwari guys hati vangazobudi pachena but kune vamwe vakatovata nemusana ushu kuunganidza mari dzekuti atenge kuitawo business rake asina pekutangira handitika akavatangana nevarume vanosvika 70 kuti aunganidze mari haisi nyore umwe akatobvarugwa cheko chaiko achitsvaka mari kuti atenge start imi mongoya momora henyu mari yemunhu achiti ndounganidzawo mari yanditengewo zvinhu zvangu ndichengete vana mongohla henyu mari munoti munhu yeya akagunun'una zvinhu zvinokubudirai zvakanaka umwe anenge akatengesa kana imba kana property kana furniture kana mota achiti ndoda kureza mari ndoda kureza mari yekuti nditenge kutumira zvinhu zvangu zviuye ndikwane kuita business relagit ndikazotengesawo ndichatengawo zvimwe mota imwe kana kuti imba imwe kana kuti furniture imwe imi mongotora mari dziya mari dzavanhu mongoenda yenyu kunodla mari dzavanhu nemhuri yenyu muchitengera mhuri yenyu manhikikiri makfc kana kuti muchitengera mhuri yenyu mapizza hameno umwe munhu achichema handioni kuti zvinopera zvakanaka izvi handioni kuti zvinopera zvakanaka ndochokwadi tikasaudza nachokwadika hazviperi zvakanaka munoziva sometimes hauroyiwe sometimes hakuna munhu anokuroya zvokuti kuenda kun'anga kana kuti kudii hakuna munhu anokuenda kun'anga munoziva mumwe munhu anenge apinda zvandiri kutaura izvi zvinoitika munhu anotengesa kana motikari kana kusumudza firiji osumudza tv mumba osumudza kana masofa handiti kuti rega nditengese zvinhu izvi ndiraise start ndigozotenga kana mari yauya iwe wongotora misodzi yemunhu iye anenge achichema daily misodzi yekuchemerwa nemunhu misodzi haina kunaka guys pachokwadi haina kunaka munhu anenge akuchema chiti mari yangu wedu mari yangu izvi hapasina handisina ndakabigwa mari yangu zvinonetsa misodzi yega inogona ngokunyudza misodzi yega inogona ngokuita zvinhu zvikusungire play vazhinji venyu zvinhu zvenyu hazvisi kufamba right now zvinhu zvenyu hasi kutombofamba vazhinji venyu right now ende muri kuchibvunza kuti zvangu hazvisi kufamba kasi ndakaroyiwa kasi kuna munhu akandibatira uri kutodedza kutonangana nevanhu asina kana mbokubatira kana mushonga kana chii kuti ndakaroyiwa hapana munhu akakuroya wakazviroya wega woga wakazviroya unoziva vanhu vari kuchema newe nemari dzavo handika unoziva handika it's never too late to go and make peace guys go and do the right thing handi vana vari kunozati munhu chero kaita chikwete chakaita sei ukanotaura nemunhu vamakabloka vaukaunbloka kuti ona ndauya ndega handi mari yangu handichakwanisi kupa yakadii wakadipa 50,000 handichakwanisi ndichakwanisa kuti ndikupewo kana 5,000 pamwedzi handi maona munhu anozvinzwisisa munhu anonzwisisa pana kuti ubva wangobloka munhu zvopera zvakadaro guys be very careful vanhu vatorwadzwa zvokusvika pakuita zvinhu zvisiri izvo nenyaya dzemari dzavo musadaro so ipai vanhu mari dzavo taurai nevanhu Rosana naZanele ndakakuudzai Zanele iwewe Zanele I was speaking to you before nyaya dzako dzisa dzabuda muri munhu ndoziva ndaitaura naye iwe ndichitoronga kuti madhiri newe ndisingazoti mbavha saka waida kuzonditsotsawo kaiwe ndichitoronga kuti kana waida kuwadzokera kuteki indisingazivi nyaya dzemabhokisari ndozoona vanhu vemabhokisi vakuya vakunditi munhu anonzi Zanele ndikati Zanele upi ini pane wandozivawo Zanele wekuteki anogara kuchopeki svika ndiye ndakarwa neani ndakafonera Zanele guys and ndakufonera several times ndikati Zanele wona ndikukuudza izvi because as a big sisi semunhu wandinofarira anditi Zanele taura nevanhu udza vanhu chokwadi kuti mabhokisi akusina makaita game ramakaita nemari dzevanhu buda pachina udze vanhu chokwadi handika if there's a way yekutaura nevanhu chokwadi woona kuti ungaita maarrangements sei ekuti uvape zvinhu zvavo half a loaf is better than nothing mbijana handika zvinokusunungura izvi because uchakuvarira mahara uchafira mahara ndakamuudza several times Zanele handiti akandita pekutanga tikabvumira kati chokwadi mira henyu ndiende kana mabhokisi asina kubuda ndotoudza ndoti ndangu kune vanhu motondichambira front tenda kune vanhu ndoti ndangu kune vanhu tikabvumirana
ndere kuti chinda amunotsanenge vanenge vachinyengerana nazola wacho kokoko ndere kuti atichinda kuvanda kuti chiande unodza vanhu maziva una mabhokisi ana kubuda hakuna mabhokisi ariko unozviziva isaka investigation dzeduwo tikuziva kuti mabhokisi akabatwa zvishuwa anozikanwa but mabhokisi hakusisina mamwe ari kunzi akapiswa mamwe hamene kuti ari kunzi akafamba sei udza vanhu chokwadi handimaona atanga kutsika woda tonditiretana bhekitele unobva bhekitele chii choda kunditiretana nacho iwe chii choda kunditiretana nacho inozati ndakabva kwamugabe ukoko ndichitopinda nemumvura ndakabata musi wegarwe ndichiya kujoni wozoti ndozotila kuti kwai unonzwa zvekuti kwai bhekitele kudii kwake kuita sei kasitofuka ndane nguva yekusora achita zvinyaya zvepafacebook sinangana nebasa resezvi uya naye unoti iwe ndochenda kumusha ndichisara uya naye bhekitele unoti iwe ndochapinda mugumbakumba uchinda ini ndichisara ndichitokuti bye uchinda hanimona saka musadaro guys ipai vanhu mari pane vamwe vada kufona pane vamwe vada kufona pane vamwe vada kufona nenyaya dzemarana avo tinzwi pane vamwe futi vambondifonera nenyaya futi yeteki yatione kuti tiri kuvabata here vataura zita remunhu wacho kwai haniko indogubata mazita ine handizobati mazita Hello, Masquera. Mushe taapa live ka. Makabati mamsti makabigwa kuteki nani? Vari pondi anti Rosemary vari kuti vakabirwa nemukomana anonzi Nyasha. Vakaodha zvinhu zvaanoisa pagroup pake reWhatsApp. So ndobva vamutumidzira $500 yekuti yekubhadhara zvinhu zvavanga vatenga then vanga vachida kuzonocollectera I don't know agreement yavanga vaita. Saka watanonzi saka Nyasha wacho akabva angova akavabloka. Saka Nyasha wacho unonzi Nyashani munoziva kuti unonzi Nyashani iyeye une WhatsApp group. Ane WhatsApp group yake handizoti anonzi Nyashani. Zvoda kamune information yakakwana kuzoti toti Nyasha akati kuti vanhu vazive kuti ndiNyasha upi vanhu vasanopinda ikoko. Regedzai ndivabvunze. Vabvunzei. Nokufonerai back. Nokufonerai. All right. Okay, thanks Mary. Nyasha, unogona ngopona hako nhasi nokuti havasi kuziva senemu yako vana Nyasha vangodaro vakawanda veteki. Animaona? Vanogona ngodaro vakawanda vana Nyasha veteki. Unogona ngopona wako senemu yako ichauya Nyasha wakabloka vanhu vapuwa $500 kudai customer yaitenga zvinhu zvekuteki uku. Opuwa mari wobloka. Saka ndochi ichocho. Saka wobloka shwa ndochi ichocho. Vanhu ngavasadaro. Benito Bernard urisei. Pane ari kukumbira nhamba. Mupei nhamba dzekufona, mupei Phoebe, mupei. Hanzi Bhekitele ndiani? Bhekitele mumapurisa mukuru wemapurisa. Unotane nguva yekusora chikwai unotomboziva kuti kuna nasisimeni. Unovazivirepi Bhekitele? Chiro akandiziva. Ndikatofara kuti andiziva ndobva ndatomukumbira mari yemadonation tipowo tibatsire kuZimbabwe wakaoma zvinhu. Hello? Hello? Ya, dzimai foni iri kumasiri. Dzimai hamungawini mafoni maviri kambo tinoda one phone. Alright. Ndachida kuti ndakabirwa mari yangu naGift kana kuti Gabriel. Isu simarana handitika. So ivo vanoita zveshipping company. Ivo futi ivo ndo vanenge vari like mashopa edu kuteka handitika. So isusu simarana tunopiwa mari nevanhu. Isusu tovapa mari yaya. Alright, mira tinzwisise. Mira, saka muri kubirana rana visa zirana. Isura tisukubira vanhu zvazvinoita handiti tinenge tine magrupu edu like ndine maclient handiti ndopiwa mari kana nemaclient because ndinovaudza kuti bvisai hafu mari handiti vobvisa mari isusu toorder kana taorder then totuma shopa kuti anotenga. Iwo uri rana ivo vanonzi mashopa. Mashopa zeaya vanotitengera ikoko vanopinda mashopa voendesa kushipping company. Shipping company ndo iri kuzotivhara enge mazimba chinorwadza vanhu vacho mazimba vanhu vanotengesa ava masupplier avatombotibire vanhu vari kutotibira mazimba mashipping company izvo zvinhu zvinenge zvakavharwa maSouth Africa kunoku akutotitiretera kuti tinogona kutokurayira nhau iyoyo because nongokwadza maSouth Africa ndo vatinoshanda navo vakutoti bvisai hafu down vokupa izvo zvo zvanenge kuti wakandidyira mari inini official ndakatovharwawo nemashipping so munhu achanonzi Gift anoshandisa shipping company inonzi
anonzi Aki Cargo. Anyway, tukumuroti atibuditsire zvedu. Taneta ndifaka tatokuma 1000 vanhu vaavhara. Tiri kurwadziwa nezvaari kuita izvi. Ngatipewo mari yedu. Gabriel ndiye ambotaugwa kauiwe akakago. Vendo takawanda vamwe vari kutongocha kutaura because anotokuthreatena ngotokuudza kuti ndokuurayisa. Anotaura zvakawanda utaona zvaunondiita. Ini ndakatombomuudza ndikati ndakatomboti ndida kukugadzira ndichimutyisidzira. Akandiudza zvokuti hauna zvaunondiita. Enge akambonetsana futi nemwe futi anonzi Mishi akatoti zvoni akambochiura akati hanzi zvoni handidi kutombodhilani newe akabva tomubhuloka because ainzanza anogona kutokuurayisa nokutokutyoresa maoko here. Saka izvi zvamunongobvundisigwa muchibvuma naye munongobvundisigwa nemuzina pesa sese muchingobvuma kuchikoreswa maoko chiruzivi. maloya kakwesu tinowo here maloya munhu waMwari. Saka maloya anotyora vanhu maoko here naye munhu waMwari. Iye ndiye anototaura izvozvo nevanhu vangu vandodhila nawo. Munhu waMwari unongo wakutya because kuno kuSouth Africa izvozvo zvandikachinzari kuno kuSouth Africa ukamufonera hanzi akuteki ukafanira kuteki akuSouth Africa audze vanhu chokwadi. Apa ndikachingodza vanhu kuti mabhokisi akanyura bvisai mari vanhu vachingoramba chibvisa ma20,000 ma80,000 achingodya because uona kubvisa because ukutya kunetswa almost unongova nemasouth Africa 80,000 muri kuona. Alright, iye saka Gabriel ndiye ari kukuterete naye. Gabriel ndiye ane shipping company inonzi Aki Cargo kana kuti anonzi Gift kana kuti Gabriel ndiye ane ship company. Alright, kana mazomufonera Gift uyu kana kuti iye anonzani kana kuti Gabriel uyu sezvo achida kuvhuna vanhu maoko muti kwai kuna vamwe mai vari kuexposa kuFacebook uko vati uya uvhuneini maoko acho ave kuzondipukanya maoko tione ngati ima muna zvamaita makavigwa ini ndingataura ngati uya azopukanya ini maoko tichisangana mondoro mbiri handisi tiri mazimba muSouth Africa tongoitirana inoita mudze kuti auye kuno hey saka now ndakunzwisa nyaya yenyu don't call bati wakadaro call uyu weSouth Africa 071 ndakunzwisa nyaya yenyu muri kuti alright okay aiwa guys pane nyaya inoda kutotaurwa panapa honai zviri kuitika zvekutaura nemwana ari kumhanya ari kutaura speed asi ndazviwa zvari kutaura mwana uyu ari kuti ivo marana hold on iwe hold on mwana uyu ari kuti izvo ivo marana ekuno kuSA handiti vanowana maclients kuno voadvertisa zvinhu kupi kunonzi kuini zvekuteka handiti vaadvertisa kumaSouth Africans nemaZimbabweans kunoku handika vopiwa mahalf down votumira kunana Gabriel Gift akakago handika kuti vatenge zvinhu vekushopa vatenge zvinhu zviye kuno ava ndoo vajuta saka ava marana kuzonoudza macustomers manje wonge kuvanzwisisa fonda kuita noise chamwari fonda kuita noise saka macustomers kuzovaudza manje kuti vanenge vavharwa uko nevanhu veshopping kuzoudza macustomers kuno kuti takabhadhara zvinhu zvenyu vanenge vakuvharwa uko panenge ponetsa isusu macustomers tihanzwisisi manje tengeta kuti imi makadya mari dzedu now I get the sense ndosaka vanhu vachiti marana dzimwe nguva problem haisi yemarana dzimwe nguva problem iri kune veshopping ava vanonzanda shopping ava nevemacargo ava ndokunenge kune problem ikoko uye atora mari achitemba ecargo ikai kuti inozvitsira zvinhu zvangu handi maona inouya nezvinhu vemacargo vovhara vanhu macustoma manje watorora mahalf down aya fire toda madzidi wakati vhara no now I understand no guys tisangomanyira kusora marana aya vanhu vane problem ndevava vari kuteka ndo vanoda kuti zvino vanobati kuepiti mbovafonera wamboti tukawesu alright kola foni yako iri kuita noise gandimbomudropa foni yako iri kuita noise usingaiti right kola hello mushe kanjani mushe inewo ndiri rana wekutech alright last year muna October takatenga zvinhu zvealmost 35,000 rand then chinoitika Gabriel anonzi Gabriel aipiko Cargo iye anga aine South African account saka at times it was easy kumuisira mari maaccount okuchaja percentage handiti akuchaja percentage wongomuisira mari maaccount zviri easy then pano vanhu vekushop pavanonodropa cargo yako gudzi rako vanenge vachibhadharwa nana Gabriel waya handiti uchokuudza kuti ndadropa gudzi rako kucargo kwako ndapiwa mari ndadropa gudzi rako kucargo kako ndapiwa
vapiwa mari ana Gabriel vekuudza like muna October they told me my kg yangu they are 50 kgs ndabhadhara ma50 makago yangu havasumudze kuti kago usati waibhadhara ndichi ndabhadhara kago yasumuka until now akatondibloka nekundibloka Gabriel anombosvikira kuJoburg kuKempton Park Pauline atikuedhe unofona kuno kwati edhe vanhu Pauline mberengeranwa unofona kuno kuzvikita vanhu ndokumba kwake Gabriel iye saka ndomanyuriro mamwe atiri kuita mari dzevanhu kwete kuti unenge wakadya ende unenge uchingonzi uya pane pakati mabhokisi auya via Zim mabhokisi akazonzi atorwa pabhodha atorwa pabhodha hawo angari mukwanza angari dzandakaiswa pai here hawo until now chichiratidza pepa rekuratidza kuti zvinhu zvakatorwa pai pabhodha because kuti zvakauya via Zim marens chitiratidza anything chiri kuratidza kuti zvinhu zvatorwa until now hapana chinobuda nekutokubloka saka you end up sismeli wamuzvikwereti zvevanhu saka nai basa renyu rimbondudzai kola chimbondudza kola chimbondudza basa renyu saka muri kuita profit papi imi muchigara muchiita maenemy avanhu muchinzi matoba mari ndakuda kuunderstanda ichiona itoti marana imi marana ndiwana itofunga kuti ndimi munoba saka naudza kuti levi yatobatsira because vanhu vakawanda vatovaone clear picture yekuti no hamusimi hanimaona kwazvinenge zvabva isu takupai mari dzedu hatizonzwisisi zvafanana inini ndinenge ndichiziva how to shop to take and everything nditori nemasuppliers handichi and inini ndinenge ndiri into business rekutengesa then I'll be helping others ndichirana also even inini ndinenge ndatoitawo loss because panenge patoriwo nezvinhu zvangu it's not kuti I'm running only I'm doing business also saka Gabriel iye uyu last year muna October akandonyudza mari inosvika 65,000-70,000 zvese neshipping until now inonzi ekikago iyoyo naikola ndoda kubvunza naikola ko pamunotora mari kumacustomers imimi kunesu manje nandika nemacomment section womamwe vari momo ndichiti ndaonawo zvinhu zvangu ndoda kuti munitengerawo izvo zvanda kundopa order yangu hapana here clause kana kuti mune contract here yamunonyora in case zvinhu zvakadai zvazoitika kumacustomers kuti zviite fair both sides chinoitika smeli unenge uine it's like inini vanhu vangu vamugroup mangu mese I refund them yangu mari anditi unenge uine group tese we are doing business iwowo uyo you don't know how to shop to take anditi and haukwanisi kutenga chinhu one kuteki kunotengeswa zvinhu maseries because vanhu vanenge vachikombaina maseries avo mugroup mwana kachida kana hembe one each series saka vanhu zvinobatsira kuti tinokombaina tinobatsirana then tototenga zvimwe zvinotosvika vamwe vazhinji vanotosvitsa unototenga unenge usina kutombotanga nhasi unenge watongoitawo munyama it's like ine kuti ndizoshandira naGabriel kuzha zvongoti unongoti kambani yemazimba let's promote one another plus if ndine account yekuno kuSA it's easy kungotransfer mari and ABCD first wamtombonyatsosvitsa second wosvitsa third fourth hauchawani chinhu alright ndoda kubvunza imimi vanhu vese vekuteki imimi are you willing kuti nyaya yenyu tiise kuTV yemunomu SA yes inondonzi Gabriel kana kuti gift anoshandisa inonzi akakago ndovanozokusendera manamba zake because alright ganimbotora uyo abate right kola wandatoreko zvino wandaansa iko zvino chimbomira wakadaro patine umwe pane mwe phone right because nyaya yenyu we can take it to speak out togona kunyorera ku speak out tinogona kunyorera ku checkpoint handitika vanhu avo investigatewa titori negroup revanhu vakanga vanzi handiti tinoita zvezvo kunzi panoshipwa zvinhu handiti vanhu vese vanenge vane zvinhu zviri kushipwa that time munotovhurirwa group kuti mupiwe update patori negroup ritori nemore than 40-50 people vakavharwa nevanhu ivava nemasouth africans atorimo mugroup iroro right ndozvandataura kuti maSouth Africans newo ari mugroup menyu vakapusawo vanhu vemuno muri kutovatadza kunyorera kuspeak out here kana kuti kucheckpoint nokuti vanoinvestigatewa vanobatwa nowhere to run sismeli inenge iri nyaya yekuti munenge muchite
kutenga mabrands and mabrands via SA abvumidzwa. No, but even though anditika but vanoku expose vakafananisa tinei nazvo kuti mabrand kana kuti chi vanongobata basa ravo sebasa ravo zvemabrand zvoku zvazonzi kudiwo iro nderimwewo department of South Africa chazoenda uri chinokomplainawo ikoko kuti aiwa isatidi zvinhu zvavanenge vachidididi but mune nyaya yenyu yembavha dziri kuba idzi munomu handiti nokuti havasivisa kutenga mabrand pane vakabirwa nanazanele ava dzimwe hembe ndakanzotanga asiri mabrands. Gabriel iye atonetsa mutori ne from last year group vanhu vakachema achingoti zvinhu zvakutosvika azvisvika tismell until now. Sa akuna here munhu anenge ari kokuti muite henyu zvekuti muite kunonzi kui zvamakawanda mugrupu mounganidza mari munhu wanoenda kunotenga hazviiti. Komukafana kuhodha henyu muJoburg umu chatoita kuti vanyanye uchivhara ivo vanhu vekago vanditi inyaya yekuti varonatsoziva kuti people are not going, that's why vari kuvhara. Komukafana kuhodha henyu muJoburg naikola komukafana kuhodha muJoburg because dzimwe nguva muJoburg ka zvinhu zvenyu zvekuteki izvo zvizvi nezvinhu zvemuJoburg zvakangofanana semufanana hapana kana chakasiyana. Komukahodha henyu kuJoburg vanhu vachiri kutoenda sismelika handi makambonzwa kuine nyaya dzekuvharwa sterek dzekuteka kwakusina handiti because people were going but now nekuti vari kuteka advantage yekuti vanhu havasi kuenda ende vanhu vari kutonyanya kutivhara vacho mazimba. But ndikupaiwo option marana ari muSouth Africa muno manotengesawo handitika you can still do business renyu muchihodha muJoburg kuna small street uko munohodha ikoko handitika motengesa imimi group renyu maintain it as it is. Dzimwe hembe dzatinowana sismeli na street kunenge kusina mazivano mombo iko zvino nenyaya yekuti covid ka kuti mumirire kuinda moga nti mumbomanyani dzinenge dziripo hanti kuda kuonesana kuti musarambe muchibigwa since covid iko zvino yakasunga mumbomira kutengesa zvinhu zvamunoza zviri kuteki motengesa zviri local nokuti chandoziva kola nechekudai so chandoziva nechekuti vanhu vemuno muSouth Africa ka vanhu vemuSouth Africa ukaenda kumarocation ukwezvesoka munhu ari kulocation uko kune munhu asingazivi town yeRustenburg kune munhu asingatozivi Joburg uri kunzwa zvokuti unonotenga chinhu mutown umu woenda kumarocation ukauko vanoita order kudai asi zvakazara mutown tu chinoitika chimwe chacho bibiana hembe dziri kubva kuteki dzakazara muJoburg dziri kubva kuteki ikoko these days mazuva sismela hakuna basa ndichi and hatisi kumbowana profit ndisina kutaura on my part of selling not on running hakuna basa saka kumwe munenge kuda kuramba wangobuilda clientele yako handisi kuzviramba kola ndikuda kuti umboteerera handisi kuzviramba uri kunzwa kuti ndati kudii ndati mune stock yamunotenga kuteki siko kuno kwanti like zvimalebo zvenyu zvimabrand zvimalebo zvenyu zvamotengesa zvazvo handika muno maybe zvinenge zvisimo handiti zvinenge zviri kucheki for now muchimirira kuti mandege dzivhugwe muwane kuzvindira moga handitika chidzilai musamirei kuadvertisa zvinhu zvekuteki nokuti mabhodha hamukwanisi kufamba advertisa zvinhu zvelocal zvamunoona kuti izvowo zvinenge quality iri naniway kune zvimwe zvinobva kuteki zvakazara muJoburg zviri kubva kuteki chokwadi feya zvanonyatsoziva zvibva kuteki motora izvomobho afamba naizvozvo kana zvazovhurwa kumaintaina clientele yenyu kana maairport avhurwaya muchikwira henyu ndege muchiinda kunoti kotenga moga zvokwadi mungadligwa mari nevanhu vemakagwava mukapera zvokwadi muchadligwa mari nokuti hamuchaziva kutrusta nekusatrust vemakago vacho vakada kukunyepera makgs zvimwe we are struggling chokwadi sismel dai covid yangopera we chitera chimude mambotawo zvandokungokudzai mombozopinda ndazvinzwa ipapo ipapo takazvinzwa we try to do that. Thank you so much sismel. Alright mningi yada kuexpose wo chitsvaka picture yake mugotipa expose right guys apa kubatsirana nevaning'ina vedu ava vari mubusiness handiti kubatsira nevaning'ina vedu tionesane kuti panguva ino vasati vogona kufamba vachiinda kuteki chii chavangafana kuita nokuti honai zita ravo riri kuningirira zita ravo riri kusvibiswa ava vana ava mazita avo ndivari kusvibiswa hence ivo havana munhu wavanenge vapira zvokwadi vanenge vakabhadharawo kuvanhu veteki handimaona vanenge vakabhadhara kuvanhu veteki kola hello
ndiri right uri sei? Ndiri bo kuri sei ikoko. Akuno kuri bo. Ndoda kungotaura hangu panyaya yekubirwa yekuteki iyi. Munhu akatanga kundibira inini ainzi angarumwe musikana aiti iye ane shopu muHarare panamba 6 muna Kwame ainzi Johanna. Akandibira mari yasvika kuma$600 aiti zvinhu zvenyu zviri kuuya hapana chakauya sesimeni. I think ndakamira for about 4 months apa ndamuintrodusa kune vamwe vanhu mamwe mashamwari angu agotivhara sesimeli ndakazogumana nyepa kuti ndiri chigure imi haina kutombobuda yese mari yacho funga akabhadhara about 400 imwe yacho bati muzouya but vakazoenda vakamushaya. Iwewo hona wanga waintroducewo mafriends ako anenge akutoti iwewe ndiwe wakatintrodusa kumunhu wako uri kushanda nemunhu wegame rako. Zvakatonetsa sesimeli until I was forced kuti umwe wacho ari kuZimbabwe had to travel kubva kuGweru to Harare kunomutsvaga akasvika kushopu vabva vatiza vasiya kaassistant kake Karimu. Zvazvabonetsa but akazokuhwa ndiye akazonoti kuhwirwa but vakazotiza inini neimwe shamwari yangu yedu isati yaperayo kuuya but at least vazhinji venda ndakaintrodusa vamwe vangu akapuhwa mari dzavo. Ya, wati uyu munhu anzani? Ipapo anonzi Johani. Sene yake ndakutoikanganwa ndezva about 2018 zvinezvi. Okay, alright. Ndaba ndapinda pana Gabriel. Aisha. Gabriel akashipa 40 kg dzangu. Ha, Gabuani. Watanga kunetsana zvikanzi tanetsana taita sei. Izvo zvakatondibloka achatauri neni. Ha. Gabuyu. Handichatomborina contact naye because akatondibloka. I was one of the first people who akabloka because ndaimufunza every day. Hey. Ndabva ndabva kuna Gabriel. Ndabva ndapinda muTemeu. Temeu zvinhu zvakatambirwa naNomen. Nomen but tiri kushipa zvinhu zvasvika but zviroda kusotwa because customs yakazanganisa mabox. Brands nema-non-brands. Saka ndikumirira footage yekuteki iuye paipekwa zvinhu tizive kuti zvinhu zvanende zvaro. Nanhasi sisimeli kubva last day takamirira footage iyoyo kuti iuye. Haina kuuya. Ukada kuvhunza Nomen wacho hachatodairi. Unomufonera dzimwe dzenguva inorira dzimwe dzenguva hachatodairi. Ndofunga ndakatoblokwa futi. Vanhu vese vakandivhara mari yakawanda and inini amerana ndototi half down either you pay deposit or no order. Ndakavharwa sesimeli mari yakawandisa. Saka iwe kana wazovharwa kudaro kwamakastoma vanenge wati half down naye unozovapa mari dzave? Unotorefunda sesimeli because to protect your name you have to refund because chokwadi ndechekuti maZimbabweans mazhinji havatengi. Ivo vanotokuvhunza kuti ndipei or kutenga kwacho nditenge. Vazhinji vanotenga maSouth African and muSouth African akaona kungori kumuvhara munovaziya ndizvozvo. Ha? I had to pay back. Nanhati ndichikurefunda vanhu mari dzavo. But chandakaona secret iri pateki. You don't need a runner wekuteki, a shopper wekuteki kuti akutengera. Unotaura nedirect supplier wacho. Pane inonzi UPS so vazhinji marana vanoiziva but havaide because dzinodhura sisimeni. Inochaja $13 a kg but minimum order yavo iri 25 kgs kuti vakushirire. Then unobhadhara clearance yako wega box rako rinenge ritori muzita rako parinosvika kucustoms vanokutumira inbox invoice kuemail kwako then you pay. After payment box rako rinosvika pamba pako within 2 days. Iyo ndo yakutoshandisa vanhu vari serious. Itai henyu izvozvo zvitori nani because zvinhu zvevanhu zvinenge zviri safe. Wona kuti unenge wagamuchira watora 800,000 yavanhu vaisa madeposit wabigwa iwe wafunga kuti uscrounch around 100,000 ndo panozotika papa munhu anotengesa furniture yake kana motikari tadzisire vanhu mari dzacho iye haana profit yaita. Guys, ndichitaura dai soka pane vamwe baba izvo vari kuigwa next week neSaturday vakafokusora nezuro renyaya dzezvikwereti mufunge vakazviuraya kunenyaya kumwa mushonga baba vekusora nezuro kuno kunzvimbo imwe iri kuno kunonzi Highland Park uko munhu mukuru munhu wabusiness muna zvavakaita baba kuti vakaita sei yako baba vakawana contract kumaini handiti vowana contract kumaini
handitika vakaenda kumabhururu avo vanga vasina capital vakaenda kumabhururu ava nemari vakati ndipe iwo mari ndawana mine and everything zvese handitika mondipa mari indizokupai mari yenyu ine interest handitika nachinge ndadi kana nchinge ndakumaina handitimaona mabhururu aya akachitita shareholder pababa yawo nekuda kundlire kuti shareholder tigoshiyana mari vakati aiwa ini tiri kuda kukwereta mari ndokudzoserai vakapinda chikwereti chasvika 15 million chekuti vatange kuita proper mining kiri vapuwa contract mumaini hombeka 15 million vaita materms ekubhadhara vatanga kunochera pavakanochera papa handitika panga pasina hapana cherwa zviripo hapana gold riripo antiona vakanochera mupega kanopega zviri wrong vakanochera panzvimbo iri wrong hapana chakabuda handimaona pasina chabuda ndobva vanzi pakapegiwa pasiri pamaifanwa kuchera maifanwa kuda nochera ndobva vapiwa site yekunochera handimaona uku vave mabhururu adi azara manje akuda mari dzawo handimaona vatenda kumalawyers vabata imba antiwazviona vaenda malawyers vabata imba everyday vakumutsvaga nefuti baba vakatenga mushonga vakamwa mufunge izvozvi vana vakasara vari kuvigwa next week imba obvious yakatogwa nemalawyers ichatengeswa yo mari yavo vyasana vaikwani handimazviona ivava vanhu vese ava mari yavo vaikwani iye akatiga ndifangu asasira vana nhamo pekugara hapasina kana any furniture vanongobuda zvose zvichaatachwa zvese kuti zvikwanise kutengeswa kuti vadzosegwechi vanhu vadzosegwe mari dzavo mukadzi nevana vangosara vari pastaki vari pazero saka ndozviziva kuti nyaya dzemari unoita stress bp unotofa havana kuurayiwa vakafa vega petrolile vakasiya vanyora tsamba yavo havana kuurayiwa vakafa vega kunyatso zvimwe namushonga kuti ndaneta ndaona kuti ndingato zviri nani ndizviurayi because handichazivi ndobuda sei way out handina antiona vakabva vadiva zviuraya zvinotonetsa but kana ivo vacho marana acho kana achiziva kuti ane makejes anokura 25 vanoenda kuUPS vanoshipirwa zvakanaka zvisina mupfumo ende havatumiri supplier mari vanotumira iko kuUPS kune mukadzi anonzi Miss Ipek anotumira Miss Ipek mari supplier achisvika nezvinhu zvake vanotokufonera video kuona supplier vachibhadhara vachipa receipt yake vachipeka box ravo 3 days 4 days box rinosvika kucustoms process yeUPS precisely inoita 6 days kana wakabhadhara ko clearance yako in time 6 days order yako inenge yasvika but vanhu vanoitiza because dzinodhura but zvinoda kudhurika zvinhu otherwise izvi zvemashipa izvi ainenda kasarenda aiwa ndichikubhadhara vanhu sisimeli vamwe ndakatomudza ndikati shaka ina handina mari ndotogona kupa kana 1000 pamwedzi because kuti ndimutaurire sisimeli kuti ndiudzii kuti pa 50,000 ndinoiwana kupinini mari yekuti ndikupe one time azviiti Hey, alright, kola iri bomu ningina kana vanenze dzekunzwa vanzwa kuti utaure uningire uvaudzewo kuti vashandise yawataura yoyo kuti vatenge zvinhu zvinodhura izvezvo zvibabhadhara zvinodhura sezvinhu zvavo zvisvika rega tichore umwe toda kuti kurumidze kupedza tine vamwe vanhu vada kupinda takamirira 9 o'clock hatidi kodisappointa kola wedu wa 9 alright ngatitore kupesera kola hello hello muri sei ngatingoti wangu tingoti tikurumidze toda kupedza tipinde mune imwe nyaya okay ndanzwa muchitaura kuti kana muri willing kuti ibude paTV I'm even willing nyangwe nekuti kuita zita rangu because ndakaluza mari yakawandisa still mondibata kuseri tinongonyorera kunhingikiri kumaprogramu acho ivovo iwe sezvauri willing kuti utaure tonyorera adresi yako vouya kwauri iwewe nevamwe vako makaungana panzvimbo yako iwewe vokuinterviewa ipapo then vapa information vanotracer down Gabriel vomuinterviewa paTV vomuexposa paTV and then chimwe chichandodatira ndechekuti zvenewe kuUP noitinga nezvekuti matekisha agonotaura English kuti utotaura navo you have to download, you have to go to Google kana kuti wotonodownloada chinotoita kuti ukwanise kutaura navo ise muchitekishi so kutaura navo kuti havazoatendwa zvinototora time zvavachataura iwo uchazvitora zvinyora pasi wozozvisa paGoogle pacho kuti unzwe kuti zviri kunzi kudii zvimwe nhambo Google yeye ichanyatsorega kunyatsokutranslata mushe nemusingazwanane so kuzoti tishande nemadzimba tikaipekuta kuti ndo vanhu vatonzwanana navo vanokwanisa kutinzwisisa vanhu vekuti mune muchitaura ndo vanenge vachiita zvese and kuti ubhadhare mari yacho zvinotonetsa futi zvimaapu zvacho
zvino apo zvacho zvinochoneta nokunenge kuri right but gift uyu gift makani atiparira alright wamazondibata kuwhatsapp handitoona kuti tounyorera ikoko touvanyorera ikoko kana kuvafonera then motaura nyaya yenyu right sharp alright regai tivaasiste guys vasikana ava kuti vaite zvespeak out handika kana kuti zvecheckpoint tivaasiste tofonera checkpoint handiti then votaura nevanhu vecheckpoint voisa nyaya chingobudiswa patv munhu yangozviona kuti aexposa patv vanotoita interview vanotomutresa svika vamuwana hanimuona so guys ka I think regai tichigumira pano handitika regai tigumire pano tipinde munyaya yechitu inotevera handiti nyaya yechitu inotevera vana mai mufundisi utsotsi vana mai ndandivengesa nevanhu tiya nenyaya dzenyu guys ndifumure mai mufundisi chiva munhu wamwari zvokwadi munhu wamwari asi handisi ndikutaura nyaya yacho handisi vari kutaura nyaya dzavo vega saka guys ndakunza nyaya yemai mufundisi iko zvino ndoyakudzoka vanhu vari kufona chimbomirai guys kana nyaya yemateki yacho kana isina kupera yemachazo ndambotifonai vanhu vakatiziva vasingafoni iko zvino takuda kupedza tipinde mune imwe nyaya vanhu vakufona tichazodzoka nayo rimwe zuva zvanhasi tombomira takadaro zvanhasi tombomira takadaro tagumira ipapapa so guys musaenda handingasanganisi nyaya idzi musaenda don't go anywhere ndiri kungodai nekudzoka tipinze mai vechi tidaidze mai mufundisi vauye pano vane nyaya yavo nevanhu vavo munzwe nyaya dziri pano handitika tione